T1. T1. Waenda huku. Sasa tunapata panzi. T1. T1 kura dozi nyingi nayo sana. Akajenga ndio sana kana. Yo Chuma sumu za miti ubaba ndamuri wani. kwani vanhu siya panze mati ndeye muchienda kuti Ngomegura ndikudzoka wani. mati mukudzoka muchienda kuti Mosoti. Weishadhaenda kudzoka. Weishadha kutokuita kunge hwidza kudaro kuramwa achirasa makumbo kudaro. aiwa zvakatoitika zvakatoitika ndisi mudenja waoma ndochinhu chatinototenga. Aiwa megura. Musadzisei chinhu chirasa. Ndikuti ngatimire ibumbi ndikuti ngativatonebvisa matrix fund iwo wakuti nje waenda kuti Aiwa megura. Chaasamu kudaro. unatogara ipapo ngati ndiwanidze mbedza kana menganese tozimetrix rinorene Unoisana kukubatsidzai sure. wadi undibatsira wandisenderi padzombo wandi wangoti mbeu chizoti ndapedza muindependent kuibidza Ndaizoti mhanda kudzaitizvinezei. zvimirewo kuta unene hatina makumbo Kuzvandokwa zvavere meguru musatsamwire inini meguru tsamwire murume wenyu kuti utsamwire inini asi ndakadira mvura iyi nemeguru kuti ndakadira mvura iyi kune meguru ko mwana wabhosi wenyu aende ainonyatsogara zvakanaka meguru chiko aende amina kundibvunza tiwani kwatiri pamwe mune ruzivo ndikuti pamwe mune ruzivo aende tiwana kugara pano tiwana agare pano kunogare agare pano tiwana meguru ane mazuva enzazikese yangaripa vikiretsangari pano but agare pano tiwana ziraikuita tiwana atigare neanotouya pano kana avazocheka kuti pano panoteka ndomaurira atoita iwoyo anotombouya achitomboita ndomaurira anotoita tiwana anotouya otoningira asinatomatedza nyaya dzenyu nasazapedza nyaya dzedu ndakubata saka kutoti munedza makatanga kusirawo mwana ane munedza makatanga kataura tiwani chakanaka tinokusunungura kana mwana saka umutsvagire zvatakapromisana vamazvanisana chii ndiye wanana kuti maigurunga otonditita mwana ndotozvaro mwana akatsuka paiya kunzvara pakadii maiguru akatsuka kakukedza akobva achitiza asi musiwo makaite haini manje tiwana mamusafanana namba nemusine ndokuona makaita blanda koiye aigokutiza sei mamatanga relationship naizvenyini hadhindobana kuenda nekuti kuti aenda kunandooneka hazviti manje tiwani manje asi munhu wekuti ngatembe naye manje uye ndiye munhu ari sport nevabereki vake zvekudaro muteto yako maigurwa munhu wekutoti agari panzvimbo wani izvo zvane imwembo yavo ukoko aizvozvo zvokuti aitisika itlist ndikangoto mwana akaita kukedha paiye ndongonzi nemwana nomukedha vakadiya tinotora mablanketi waridzo wapa ondora mablanketi waridzo zvakanaka munhu akasvika urudziri bhedha rese akati nyena iri zvingabude ndiwakadzungurenyekanizojuta chijuta dhiri yangu vanitakuirana here ngondoongojuta zvikazojutisa kwewaskondozondakaurikidza ndamboda kutaura kuda kukudza mungandirakura aiwa munotaura pati zvakanaka wani meguru sei zvakadaro kani asi zvakanaka munodaro siyai kanmeguru siyai zvakanaka ndikutokudza izokati zvakanakira iro aiwa meguru meguru munodaro andisikuudza kukani manje mona munosiya musana muri panzere aiwa siya zvakadaro tobikeiko naye asikana tobikeiko chingu kungoisa chingu ndakabika chingu
ambofunda kwemakazoita sei wenyika ninawe ndinonogarwa nenyaya nenhau iya yakaikomba munaaikombana na aiwa ndikutanga shamwari ndakabudzwa zvinhu ndakashandisa muspotlight umatriti ndakabuda kare saka kuti ndidziye kuti kana ndakuda kuhurira murume ndokuzorirasei kana wacho anonditisiya nditombomuona kuda kufamba kudai handitana kuti kana lingi handinakunyingwa handisi inyaya timosera makatsogwarira mugedhi kana mabva mugedhi mafunga kuda kutenga kuti katakishop kenyu modzokera kukatakishop ndozvamoskweaakaona muda kuzovigwa nechiguri saka aiwa isiriona muyacho muda kuvigwa nechiguri kwete aiwa ndakadze chikutadzei kuti mukarire bhora mberi muine mwana chii handina munhu washokundipa handina inyika handina inyika musada kupfuza manzwa kwaiwanishadha akaita apilani wana akabva atsvaga inini aona kuti mamuzvari akabva aita apilani akatsvaga inini izvo iye ari kuzoti ndiane problem ngwaraiwo nditokudza ichokwadi zano rako ndakarambere hamuna sisei muchinono unozoti unongoda kutsvaga imi hamuna foni inoenda payoutube vano pafacebook ndopamunovawanira varume vamegurga munoza munoitaka manzwa munongo indimi zvamunoitaka mukaisa kapiki kenyu munopfeka hembe yaya yekuti inonge yakadai munonzwa munyasa chivakashura ichi amunacho kai munyasa kudaiwo ini munoonekwa nacho anga meguru ndotokudza henyu mungwaramba henyu aiwa kana zvingaitera orit kana musingati zvepafacebook ndokutsvagirai nditsvagira sure kana muwana uye but kwete kuti munhu ozovaonetsera mwana wake ine ndoroti mwana nditombozei pandinowanika because pane zvinhu zvokuti munhu anofanira kufunetsera mwana wake kuitoitira izvozvo imi munongoti mwana ndiwe murume kana mabataka murume anotokwana murume oinachaudze uyu kuti mudzine vakawanda rungochengeteswa vana vasiri vavo aiwatoiwaone ndikandode kutendera hapa ndizvarewakaita blanda kwada wakatora nhamba pamwanodzoka ndibva chaanunhu yaatendekisa marende munhu uye anodai akagarapo oenda uko anipedza dzimba dzinopereka vake dzese achiti haari kuita kana kumboenda kumafaro akanoita kuti munhu shamulimunaramba henyu musingazoyozona hata dzenyu ndetafara kuti murisei varipo pinda igare yenyapa kumakadiko kuti aiwa kuno ndizvo zvomborarama ngone nyasha kurisei kokuma akadini zvidani zvedu akatombouya kainimutaunazvozwa kuti tivona murikwa vakati adzina musika kuna ini kunoita adhiko seingwa mushanda ndakuaandinaenda padhusi kumarikaadikwauzoti ndaitaekuti nakurumozazika zvongoti munhu anongoti ana henyu imamusanudze panhama yenyu makadi kutibata pafoni kuti mbabva meguru mbabva yematombopinza pa mukagara wotaura nayo yozoenda meguru sandirawo here kwanenge vabva here asikana vanenge vabva kure asikana sori henyu bhuti ndakure pai amenoti maizviitireiwo ndoanzadzamowandakandakuyazona ndiwo avo andasiri kuziva komakati henyu ndini meguru mamunonyakamuchangosvika munyanzo dzenyu yakanaka kudaro ndaikuudza imamusina kuva masvika bana asi zvikufambisa pabasi nyanzo dzendere here ndinyanzodziyangu nyanzodziyangu ini semuri mutsvo ini mutsvukeri
Mukangamire. Saka tavanyateta complexion yakafanana satebva zvako saka kuti zvakamira sei hazvina havaziva kuti vamwe vanhu vanofanana zvigunura takafanana kungotiwo chete andakanyanyirawo kumusha kanesa saka kuti kuriita hakuri nani mati kungozondoona agawe zviri sei tinotaura chiregai ndinokutsvagira idzi pamba hamuna chimwe naichitotega ndipanda kumhanya utachokuona ngoubikira ndozoka tinyatsotaura ati hamusi kumhanya ii aiwa handisi kumhanya hando ndakamhanya pandakauya tsvakwei manje hando hamusi kumhanya aiwa nguonko aiwa handiko maini sarai namukoma wangu ndinandi makatsimba izvi Kuindawa. Asi ndinotyise. Hakana sitombotsvagawo Saka. pana zvangu. Mozoti chida. Kuti mutengo. Ukaenda unonyasa kufarira zvekuti tu. Kuti mageni. Madiro anokaenda kuti mageni. Aiwa, ndetakaberekwa pakasiyana. Ndetakaberekwa pamwe chete dai kuti taigona kufanana. Handino mwanya achakafanana. Inini mune mhuri yenyu. Mune vana vangani? Kana vakadzi amuna? Ndine. Sure. Ndakawandaita nanai wake ndinenge ndakazoudzwa ndachitopinda mushoko kuti ukamedi ndakadaro kana yakawanda. Zvamanyani zvangu akazaa zvakatondibuda. Zvimasikana izvi zvakatondibuda kana zvakadzaka. Unogobudiwa nezvinhu zvonakidza semurarama sei? Zvinhu zvonakidza izvozvo ndikubvira. Zvinonaka zvinopera kaukona zvisiri kupera. Uchakambitopera. Aiwa ibhoyi remene. Kudzanovira kusina hari chitokwadi. Mwakunditwa kunge mombe yakabhosina mafuta. Aiwa, hamunyariko. Nei, mwakufanana nehanzvadzi yangu yamuna. Hanzvadzi yenyu. Hamusanzvadzi yangu. Saka handisanzvadzi yenyu. Pamakundimanyira. Ndasvika nhasi kaini. Saka zvine basa ere kuti masikana? Bhora rangu uya riri padhuze roti mungotedza kungogohwesa roga ndoramakura. Ichita pana refu. Bhora racho rangotanga ndichemumaminisita ndapinda. Ndazvikutaura zvakandibuda. Refu wei? Ndesiriasi. Ndinodzwa mwoyo wangu nevanhu vakawandisa mitomboda ndatofarira zvangu chimwe chimwe. Handisisene ndanoitsvaga. Izvidai tatorova bhora redu tatogohwesa kudhara vatopera. Saka paipa pandakambouya maiti muri babarika. Saka muri hanzvadzi yangu kavana. Asina ndichiya kuti zvamundiita zvekuita pakuita sei. Inini mukore uno kuinda babarika. Handina kukubvunza iri. Ndaitotamba nditori shamwari yasisi venyu. Umaitamba pasina chiri kurira sei kumaitamba. Chiko, ndishamwari yasisi venyu mazo. Ndoti ndakatorega basa mufundisi. Mapandimanyira changosvika panapa imbo ndipera nditorewo mafemu. Nezvitondinetsawo ipapa zvakatoita kuti ndiuye paindozvaita kuti ndidzore. Ndosaka ndikuti imimi kana mune zviri kukunetsa yanga. Ndobva ndangokupodzai. Pakadiya. Handizvikwanisi. Nyepi handikwanisa kudana nemunhu pasina chete pakati. Nokuti vanhu vakandirasisa vacho vakawandisa ndoshaya munhu wekuti. Chete kandoshamwari ndobvisisei apa mukundiita here kana kuti mukunditsimba kana kuti chichi hanzani ndambozvitwa. Mozoti chira. Kubva zvaizvezvo zvandakakuona itaipera. Kwengobhururuka wanga. Asina natogara chitokudaenda. Pandikakuoneka. Mafeelings angu akabvaita kuyerera semvura. Hasanambopfimba munhurume asi mimika ndangoitawo mafeelings nemi. Ndasoendai ukandai mabhomba. Asina ndone mafeelings ekungoti imimi ndaukandai mabhomba muchadzikisa geze. Manje ndaona kuti zvanga nditozvitaurira ndega. Apa mandimanyira panyaya yenyu ndobata munhu ndaputsa rushaya nokuti hasati ndambozvitwa sincho. Nhano yangu iri kutorova ipapa kuti kunaka mukanaka zvenyu but handisati ndambozvita zvokupembwa nemukadzi. Nazvimiri hanzvadzi yangu. Chiko. Aina ndichazvinzwisisa. Chingouya muno muhanzvadzi wangu wabva wabuda asi munga mukatondirongera here nyaya.
Asi vanga vambo ndo vakudai. Ivo ndo vakudai dai. Ndakandagara ndichivaona kuti zvamakundiita zvakutonge zvina ivo mukati futi. Ndombozvivarira. Vanotorina ndakatovaudza vakati ndozovafonera. Saka nyaya yekuti mimi mamusati mafonerwa henyika. Asi vangagara vaida kutokufonera vachiti vaida kuti bhodhi nebhebhera shamwari yangu iri kudai nezvayo. Ndakutotya. Uchangosvika kaini nyimbo ndipeiwo nguva ndimbofema nokuti kana hana yangu yakutotya. Kuchiko? Ndokwada haina. Muchadona? Mautondita ina ndizvazisa. Kana ndikapinda kumba ndotonozvitaura kuti ndezvangu wakatondivongera mukaudza. Munyari. Ivi. Chiko? Aiwa ndidizvo mwaramba muchindibata nemane magetsi angu asi ndesola zvizvamisa ipapa manje zvinonetsa. Akangomira kana magetsi angu chaje katongoita zvizvapo. Ndatoone nguva wobata zvamukuita manje. Passing away, why come